Esetino bira kwenda iyo hakusarima nemasita edu achazoda izwa kuti ndoda izwa ndiye kuti ndoda izwa ndiye kuti ndoda izwa ndiye kuti ndoda izwa ndiye ndowayo asi hati zivi musi uyo tichadanwa ndizvo ngatigadzirire zvino pano tirindire uyo misi tizonatsa kwenda nemazita edu achazoda izwa kuti ndoda izwa ndiye kuti ndoda izwa ndiye kuti ndoda izwa ndiye kuti ndoda izwa ndiye ndowayo ngatibate basa redu nemasimamisi ngatitaure zvishamiso zvake zvese tichaita zvakanaka kune vanhu vese nemazita edu achazoda izwa kuti ndoda izwa ndiye kuti ndoda izwa ndiye kuti ndoda izwa ndiye kuti ndoda izwa ndiye ndowayo asi isu vemakristu hatizochikwenda Mwari ndiye baba wedu wakanaka Jesu Kristo ndisha Mwari ndiye anotonga nemazita edu anaizwa ndiye zvavari kuda kuita baba toda kukutendai tokute zvavari kuda kuita baba toda kukutendai tokutendai Mwari program yose toisa kutendai Mwari program yose toisa maoko enyu tibatsirei Mwari shumirai kwatiri maoko enyu tibatsirei Mwari shumirai kwatiri mangwanani ano baba tikoziva chinangwa cheupenyu hwedu mumwe nemumwe ari pano tigobatsirwa baba pano tigobatsirwa baba kunyange Ishe wangu naMwari wangu nezvatiri kurangarira baba tinongokunyange Ishe wangu naMwari wangu nezvatiri kurangarira baba tinongokutendai Mwari ndimi munyaredzi mukuru tendai Mwari ndimi munyaredzi mukuru baba tinongokutendai pazvinhu zvose baba tasuma maoko enyu baba tinongokutendai pazvinhu zvose baba tasuma maoko enyu baba ndosuma zvose to Pamela. Thank you Mazita. All right, thanks Mr. Goto. The late Mrs. Rufaro Madzima Chibanguza was born 12 February 1956 to the late Alec Matthias Chibanguza and Clara Charity Chibanguza Muzarewa. On 7 April 1979, she married Walbon Ndamaningi Madzima in Harare, Zimbabwe. The total number of years of marriage was 44 until she died on 10 November 2023. Rufaro was a devoted Christian, wife, mother, daughter, sister, aunt, cousin, friend, and colleague. She is survived by her husband Walbon, her children Pamela, Thalma, and Takuzwa, her sister Rudo Kashiri, Chibanguza, her brother Guthrie Chibanguza, many beloved aunts, uncles, cousins, nieces, and nephews. She is preceded in death by her parents, the late Alec Matthias Chibanguza and Clara Chibanguza, and her brother Tafadzwa Chibanguza. Her early years. So Rufaro and her siblings were raised at Murewa United. So Rufaro Madzima's favorite scripture was Psalm 91 verse 1. Whoever dwells in the shelter of the Most High, whoever dwells in the shelter of the Most High will rest in the shadow of the Almighty. All right, thanks. And the scripture that's central to everything she taught us about being a Christian is John 3, verse 16. For God so loved the world that he gave his one and only Son, that whosoever believes
in him shall not perish but have eternal life. Mazvita tinotenda nekuerenga kwakanaka. Ndinongotora mukana uno kunyange ndachingamidza vanhu vose kuti ndichingamidze mafundisi edu vari kumberi. Ndikukumbirai tose tingosumudza maoko edu timbovakwazisawo mumbiri yacho tichiti mauya Mazvita. Ndomunga mukatarisa program yedu. Tiri kuedza chaizvo kuti tibatanidze timhanye takadai. Asi panapa tinoda kuti tisangane nemuimbi kuti tirambe tiri munguva yekurumbidza nekudzamisa pfungwa dzedu nekubatanidza tichidzokedzanisa pamwe chete. Tine kuimba bedzi nekuti Mwari achatitungamirira kuti zuva redu risvike mukubuda zvakanaka, sezvo tatotanga zvakanaka. Macheya ari apo ndinokumbira kuti mupe vanhu varipo vagare. Asare acho tinoda kuzonoita main sermon yedu tiri kusite. Saka asara acho musaburutse pano, mwaendese kudhuze kusite ikoko kuti vanhu patinouya ikoko tiwane kwarongeka tichiedza kubatana netime dzedu. Mazvita. Saka nguva ino ndinokumbira vambotitungamirira pakuimba, vauye kuzotitungamirira pamuimbi. Ndinokumbira vambotitungamirira kuimba, vauye kuzotitungamirira pakuimba. Mahymns edu ndinodaira vazhinji tinawo. Tese tine kuimba kuti tine kumusha kwatinoda kuzoenda naye. Saka ndiri kuona rwiyo ruri pano rwakanzi Jerusarema musha wangu. Ndingatyere kurwadza, ndingatize kufa, kwete ndinaenda Kenani, nyika yandinoda, nyika yandinoda. Vaprofita vapostoli vakafira Jesu, varipo pamwe na Kristu, neni ndichaenda, neni ndichaenda. Jerusalema msha wangu wandinotsvakisa, kana ndasvika kwauri ndicha
bastika. Usually seek me out. So the other Zimbabweans or relatives that are coming. Previous to my wife's visit and her sister, I'd also met my future father-in-law when he visited. My future father-in-law when he visited. And subsequently, I met my future mother-in-law. There's bonding. And I remember I said, we are partners, we are equal, and we had a beautiful time together for 1.5 years, during which time we bonded without extended family around us. On returning home in January 1981, we lived under one roof with both my parents and my siblings, as I'm the oldest in my family. So most of whom were still minors, my siblings. Rufaro's loving and caring personality soon revealed itself as she established. As it turned out, when her mother-in-law and father-in-law, that is my parents, passed on in 2001 and 2007 respectively. On both occasions, I was out of the country, and the Rufaro coordinated funeral arrangements pending my arrival. In the course of time, we found ourselves overseeing both our rural homes and at Kadenge in Mrewa. And in 2003, we were put attention. That is the character of the person we are talking about. Like any average couple, among our shared dreams, purposes in marriage was to build a family, work hard for ourselves and our family, acquire, decent, improve. So she succumbed. We slept one night after returning. The second day, the 11th, just before midnight, she passed on. I could not understand how life, which had been so sweet and so full of promise, could just end like that. I was angry also that she had a lot to live for still, and grandchildren to play with, but her life was just snuffed out. There is a time for everything. When death comes, that time would probably have come. It is a distressed time filled with anguish, but the Lord is faithful. He brings true comfort in His own time. It was great comfort to have so many family members like today, friends, colleagues at work, and church members offering their condolences and uplifting our hearts to the Lord in prayer. God puts people in your life for a reason and takes them away. There's a page here at the back. We tried to do zero, but the rains have failed us. She was doing honey. We were about 24 hives in the farm, and 2 here. So we will carry on in memory of Rufaro. And there are other more serious projects which were planned, and we will just carry on. My hope is that we shall meet in heaven. I therefore look forward with hope to the life that is coming. There is indeed a rainbow of hope after the storm of grief.
At this point, I would like to thank my in-laws, Vichibanguzes, and the Mzorewas for giving us a wonderful spirit, a wonderful daughter, who was a wonderful wife and a mother to the Madzima family, as she was the eldest. I just want to thank you and pay tribute to what you did. Kuti akagona kugamuchira muroora wake akatipa mupe ikoro pamusoro isangano dzvene raMwari, vafundisi vedu, vabereki vedu vekwaChivanguza nambuya nasekuru vekwaMuzorewa pamusoro yaMadzima. Ini neRufaro baba vangu vaSamson Chitaukire navaAlex Vanguza vakadzidza vese paMurewa Mission kudhara. Haisusi tisatambofungidzirwa kuti tichange tichizivana naRufaro, saka ndo kunobva hwaro hweushamwari hwedu ikoko. Iye akazvarwa same year randakazvarwa inini, kungoti iye ndiwe muna February ndiri wemuna May, saka takazonyasotanga unyasofambidzana 1967 kwaMurewa ikoko. Saka kuroorwa kwake ndichiperekedzawo mushato wake achizoperekedza wangu mutandarika nasekuru Rufaro ashaike kuti unzitaura nezvaRufaro. Ndingapedza zuva rese ndichitaura, asi ndakusamaraiza kuti nhasi izuva rekucelebrate. Dear friends and family, today we are gathered here to celebrate a life that touched us. Wese wachizezuru wande izive kuti unveiling rakanaka nditaurire ini ndarisha ndabvunza mubii wangu bishop wakati tinashuwa kuti tingashandise zuro kuti saka ningatikona patingoti unveiling ndo chacho vanhu chacho. Takupinda zvino murusando rwaMadzima mondibvumidza kuti that adjustment taitira for saka nditokumbira kuti tinokumbira kuti vanogona kana kuti wazukuru muye pano tobatsirana kubvisa jira rese kuti wazukuru ozonza maruwa achiiswa ipapo, umwe achizowerenga zvakanyorwa apo kuti wese wari kokoko wanzwe zvakanyorwa. Ndabatsirwa namai kuti ndinocheka ribbon zvinongoitwa munyika ndo zvatakuitawo muchechi kuti mukuru ndiye anodini anocheka ribbon vanhu vese voita zvavo mutambo. Saka zvabva zvawira ndiyaitwa nevazukuru mumire padhuze, asi muchazounza maruwa ndimi wazukuru. Pamusoro jena these two. Mwana wenyu kuti achengete mwiri wake ugare pano, asi mweya wake watinoziva kuti uri mumaoko enyu. Us each day. Mind what I show and